kusangana kwatikuita zvekare pano pahatirare 263 ndiniyo nyatirare nchange nchikuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Kana wanga uchiri munyowaniri first time yako yekusvika pano muzuva ranhasi, chandinokumbira nchekuti usubscribe utina on the notification bell. Nyaya nezvemuzuva ranhasi nyaya yagogo avo varohwa kumasvingo kusvika vafa. Uchangotanga kuona this video ndinokumbura utanga unyora mucomment section rest in peace kuna gogo avo vafira nyaya dzisiri dzavo. Muzukuru wagogo ava ndiye ari kunzi iye akaenda panext door pevamwe amai paakasvika achiba mari yakati wandei mumba umu. Mai ava pavakaziva kuti mumba mangu mabva kupindwa nemwana wagogo wepanext, vakabva vaenda kunorova gogo vaya kusvika vafa, vachivarova ivo vachiti makajaidza muzukuru wenyu gogo wemima hamuna kurayira muzukuru wenyu, ndopavakavarova kusvika vafa. Angatori makuseni vakarohwa, vakasvikirwa vakarara, vakarohwerwa magombezi vakasvika vafa. Ndopikira muri kuona ragogo avo vatisiya. Chikoti rest in peace kuna gogo avo vatisiya, zorai murugare. But inenge iri ngozi yawapinza mumusha, kurova munhu asina mhosva, kurova munhu akura ingozi yawapinza mumusha wega. Kutaura kuno kumukadzi uyu ari mujeri, but ngozi haitange kanewe, yonotanga yatenderedza kumhuri kwese yozopedzisira newe. Ndinokumbura kuti zvaunofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Chingoti rest in peace kuna gogo ava. Ndio macases atiri kunyoresiva muno muna 2024.